Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yerunyararo, yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekubata mwoyo panguva yekushushikana uye nzira dzinokubatsira kugara wakadzikama uye wakasimba mupfungwa. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kushushikana kunogona kuita kuti pfungwa dzako dzishaye bhalansi uye kunoderedza mufaro. Unonzwa kusagutsikana uye kusava nechokwadi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kubata mwoyo panguva yekushushikana. Nzira yekutanga ndeyekufema zvakadzikama uye kushandisa mindfulness. Izvi zvinobatsira kuburitsa stress uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechipiri ndeyekutaura manzwiro ako kune munhu waunovimba naye. Izvi zvinokubatsira kuburitsa pfungwa dzako uye kunyaradza mwoyo. Nzira yechitatu ndeyekuita exercise kana kufamba. Izvi zvinowedzera energy uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechina ndeyekuita journaling kana kunyora zvaunonzwa pasi. Izvi zvinobatsira kuona zviri kukunetsa uye kugadzirisa pfungwa. Nzira yechishanu ndeyekuita positive affirmation uye kufunga nezvakanaka. Izvi zvinowedzera self-belief uye kunyaradza mwoyo. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kubata mwoyo panguva yekushushikana. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe rugare mupfungwa dzako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva Yerubatsiro TV. Subscribe kuti ugone kuwana guidance, motivation uye real life solution nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira kubata mwoyo panguva yekushushikana kunowedzera rugare mupfungwa uye mufaro muupenyu hwako.